madhumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Tangosangana nemamwe mafotos ari kutenderera ezvikunzi zvakaitika kuGweru. Vari kunzi vanhu havana kurara manheru vakomana nenyaya yemvura yenaya mafloods. Mufananidzo yacho kana neni ndabatikana ndikati vakomana chii, I mean, is it because vaigara pavari vanhu vekuti vaigara pawaterland here? But these photos ari kutenderera especially on WhatsApp, kunyanyanya WhatsApp groups. So ndatanga kunyanyomasenderwa nevanhu vakawanda vane access kunegirikini yedu vachitega vamwewo vakati uyai kunoku vanhu vekuliend ngavambosvika kunoku vationerewo nyaya iri panapa. So inini muri yeZimbabwe ndabva ndangova nenyaya ndikati rekedza ndishare nemi mhuri yepanyaya vision timboonesana zvinhu zviri kuitika muno munyika medu. Toziva drainage system yemunyika medu ma1, but iyi inenge yatoo natural disaster, disaster. But muri yeZimbabwe ndanga ndichishuyirawo kuti zvichiita dai ndandiri muZimbabwe dai ndasvika kuGweru kwacho, but because of distance manje. But rekedza tichaona timboonesana kana pane imwe evidence pambobuda mamwe mavideos because pane someone unatumira kuti tigire mavideos acho timboona timboratidzana nemhuri yeZimbabwe kuti chokwadi richiri kunyatsoitika, nekuti panapa according nekwandawana nyaya ichingotenderedzwa ichiromboita nga rumors. Munongozviziva muri yeZimbabwe kuti nyaya kana iri rumors ndotaura kuti iyi ichiri rumors, kana yato confirmed chato chokwadi ndobva ndatongokuudzai kuti ndozviri kuitika. So muri yeZimbabwe ndo mamiriro zvakaita pari zvino kuGweru. Kune vari kuGweru, please ndakachikokumbirisawo zvekare, you can comment below uchindiudzawo kuti side rauri ikoko ndiko side racho rakanaya here, because tiri kutoda mavideos akawanda tionesane, because pamwe pacho information inogona ngesati yasvika kune vanhu vanokwanisa kunge vachisvitsa help kune vanhu vari kuGweru, ihama dzedu, ukama ndehwedu. So muri yeZimbabwe ndakachikokumbirisawo kuti ulike this video risvike kune vakawanda tichimboonesana. Kana uri kuGweru wogara wandipo kana une imwe information yaonayo, you can comment below. Tobva ndakuconnecta ndokusendera namba dzangu dzeku SA dzandiri kushandisa at the moment. Thank you so much.